nawe yandura utsanangura panapa. Wakomana vese vari mumachannel nevasikana vese vari kusapota revolution, kwete mbavha dziri murevolution, vari kusapota perfect revolution. Vana Saruwaka hativatembi avo, hativatembi. Saini Saruwaka zvangu handitomutembi, handitomutrust by tsotsiro. Handiri kunyembera vana veZimbabwe, Saruwaka handimutrust by. Ndakagara ndatomukonde pawakadya mari dziya idzi. Handimutrust Saruwaka itsotsi. Zvese nezvizvi zvimbururira zvivafana zvipwere zvinana mudzingwa izvi. Vana vachechi ava. Ndinoda kuti nditaure kumachampions vose, kuna ana Traore, vana because story even story wacho handimutrust by. Kuti wakanga wangori musembandi nana Saruwaka. Vandisati ndaona kuti vari kuwana utsvekutsvekwe mheno, asi ndinoziva hangu kuti vanosapota ZANU-PF, but vari muri serious revolution. Vana Totya Totya, vana Ningi, vana Geza Junior, vana Traore, ivavo ndinoona kuti nevamwe vanogona kuva vanhu vari kutarisira kupusha Mnangagwa serious. Inini baba zvinokure ndiri kutaura ndiri panapa, ndoda kuti nditaure kuna machannels akafanana naAfrica Beyond Channel TV, wana Chatufa, wana Gambakwe, wana Kuliendi, wana Jolas, nemamwe matana Chatufa nemamwe machannel mamwe andinogona kubudisira, tinogona kundibuda, kusanganisira utungamiriri wemapato akasiyana siyana. Inini zvangu maonero andandichiita, ndandiri kufungidzira kuti pasituation yasvika chokwadi chiripo ndechekuti general vari kuremerwa. Zvamuri kupesha vakomana, ndoda kutaurirai vana Saruwaka, vana Ningi, vana Totya Totya. Ane zvimwe zvokuti munopesha zvinhu zvamusina kana ruzivo nazvo, kana kuti gwara nazvo, kana kuti idea nazvo. Vana vana Geza Junior, unogona kunge muchiudzwa naiye Geza wacho mudhara kuti toda kudai, but pasina chiri kubuda. Chokwadi chiripo chandanga ndafunga inini chiwenga paunotobva bva tichibudi vanhu muchiuchira maoko muchingoti soko havaiti, bvudzi jena havaiti, muchingoti baba gamu. Totya Totya, pari kuda another plan inobva kuvana veZimbabwe, kwete kutarisira kuna chiwenga chete. Iwewe Junior Geza, pari kuda another plan. Dambudziko riripo nderekuti vakomana musatora revolution kuita yenyu imimi, kana kuti kubva mazvita madirector kana kuti varidzi verevolution. Ndo pamuri kurasika manje ipapo. Ndo pamuri kurasana nesu ipapo, pakuzvita tumukono tumandere ikoko tujongwe ipapo. Ndo saka muri kuona tiri kupesana nemi, because hatiteedzeri zvido zvenyu ka, tinoteedzera zvido zverevolution. Handiti saka imimi munenge mune kwamuri kupawa masimba, kwamuri kuwana masimba kune vari kutuma either G-Photos and PF, I don't know, mune vari kusponsai. Ndo dambudziko raitaita rokuti imimi muri panhimbe, muri pabasa, vamwe tiri mavolunteer. Handiti mazviona. Saka idambudziko rakakura, because kana chinhu chiri cheruzhinji chiri open chinofanira kujeka. Handiti mazviona. So zvisinei, inini pandaifungidzira napo wakomana weChatufa, ndandichifungidzira kuti dai tapowered pressure uye paita kuti isusu tiri murevolution before musangano wekwamutare, kana kuti musangano wekwamutare uchinge waitwa, kana kuti zuva remusangano wekwamutare iroro. Inini ndandiri kufungidzira kuti zuva riri kunzi remusangano wekwamutare, ndandiri kufungidzira kuti vanhu vese ngatipindei murodhi. Ndo pane pfungwa yangu inini. Nyika yose ngaipinde murodhi, kubvira kwamutare kwacho vanhu ngavapinde murodhi, kwete mahombwe ekuti tisiye vachiita mahombwe avari kuda kuita vana mudhenda zvavari kuita izvi. Zvadaro ndandichifungidzira kuti vana Chatufa dai maedza kusimbaradza uye kufamba nemeso negwara roruzhinji, ende manzwa kuti information
iri kuti kudii pakufamba kwavari kuita muchiti pawo wana client ndichikumbirisa zvikuru kuti dai mazama kutsvaga unyanzvi hwenhau muwedze kutipa. Hatichateereri Radio Zimbabwe kasi taakuteerera yemi wana client because maenda nechimuti zvendimi wachoka. Kana tichitarisa kuti mastation atinoteerera kana kuti mastation anotipa nhau dzinotigutsa ndiwo avakava vana chanya chatufa vana client ava wana African Beyond nevamwe wakadaro. Ngoti Gambapwe unodzoka woitawo hwedatya unoti werwaivhi unotechikukwa wakafanana nanhingirikini na Hopewell Ching'ono. Maona Hopewell Ching'ono akutonyatsozikana kuti emu yake ndiye kuda kurwisanisa opposition. Emu yake ndiye kurwisa opposition. Ona kuti kwai Stallosizi waunokodzera kuita president kunyika yeMandebere. Mandebere ane nyika yawo wega here kana Mashona ane nyika yawo wega here. Kuda kupatsanura marudzi kuti Mashona uku Mandebere uku kana kuti maVitori uku maZezuru uku manyika uku kanyika kacho kaduku kakadaro kaZimbabwe katukutuku kakako. Ndo dambudziko ratapinda iroro nana Hopewell Ching'ono. Emu yawo ndiye kuda kuzama kuinfluenza vana veZimbabwe kuti waputse opposition. Vana Hopewell vanoshandiswa nemadictatorship aya. Ujournalist wake ndevekushandiswa Hopewell. Saka akatengwa akambongambura against vachinetsana havo vasingawirirani kudhara neZANU. But iko zvinezvi Hopewell abhande nobhurugwa neZANU PF vanotukana dara kunyepa zvavo. Angofanana nanhingiriki namuriswa Hopewell. Vakapuwa bhiga one zvinhu zvakawanda zvavakavimbiswa. Saka inini nyaya yangu yanga iri kuti ndoda kudzokera panhau yokuti vacho vari kudzingwa muZANU PF ava. Dambudziko riri kunetsa inini handitonzwisisi varume. Ndikatifunga ipapa ndinonzwa hasha dzisingaiti kuti madhara ari muZANU PF vanofunga here vakaenda kuchikoro here kana kuti chii. Mufunge zvinhu zvinoitika vakatotarisa maziso mavo. Vanenge izvo vamwe vakazara vari mubato imomo. Havasi kuda kutora take in care yekuti vaende kudivira Chiwenga. Havasi kuda kutora info vanobribwa nemari. I don't know. After that vanohwandirwa munanga kwaisa intelligent guy. Vanozongodzingwa kudzurwa even wapuwa mari. MuZANU PF vazhinji muri kupera kudzingwa muya. So zvanga zviri nyore kuti vanhu pari zvinezvi vari muZANU PF wacho watange noise. Zuva rekwaMutare richingonzi rasvika vanhu vese ngavaite noise. KwaMutare ngakuitwe chibata murefu bata mupfupi. Nyika yose kana vanhu vachikwanisa vaigona kutakurana namabhazi nedzimota kana kubloka mota dzese dzinenge dzichienda kwaMutare. Zvanga zvakatonaka izvozvo. Isusu ngatichistrike against Mutare conference iyoyo. So tichibatsirana nevanhu vano ruzivo vari muZANU PF macho imomo nevamwe vari kumilitary or kupolisi. Zvanga zvakanaka kwete kuti military ishandiswe kushishidzira vanhu kupinda muroad nekubloka nokudidi. Ivo vari mumilitary vana vedu vana veMazimbabwe kuita chisoja hazvishamisiwa komana. Ukanamata chechi zvakuda kuti waJesu Kristu here. No, vana vanofanira kunzwisisa kuti nyika ndeyedu ende vabereki ndo vari kutambudzika. Hama dzedu dziri kutambudzika vari kuchisoja wakomana. Kwete kuita mhuka. So handizivi. So ndaifungidzira kuti dai taita against zuva rekwaMutare and ndaifungidzira kuti political party imwe neimwe ngaipe pressure kuvanhu vayo and ndaifungidzira kuti kumarural areas kunofanira kuti kuende maflyers. Inini ndo pfungwa yandiinayo kuti kuende maflyers kumamisha ende vabereki vese nevakomana nevava vari kumakorokoza mawindi ende mavendors vari mumatowns vaite ndaitofunzira kuti kana kuti vanhu vaigona kutorarirako ende kana kuti kuita something kuzara mumakomo mumapurisa masoja anenge akazarwa mumakomo imomo vanenge varimo. Ndaifungidzira kuti hondo yaifanira kuti itotangira ipapa kana dai Comrade General Chiwenga vanga vari serious chaizvo kana kuti vana Comrade Geza vanga vari serious chokwadi chaicho. Ndaifungidzira kuti ndo panofanira kutanga hondo iyi. Zvakangoitwa nevakomana vepachinhoiwa apa hapana kunanzvana kana kuchibvunzana kana kuchimirira ningine kuti kada kumirira vachiwenga vachoka vachiwenga pachezvavo totally tautaura chokwadi vanenge vari kutoremerwawo zvikutovasunga zvikutovakunda nokuti zvavakaita pana ED kuti vachizvizama pana Mugabe kuti izvozvo havachazvikwanisi. General havachazvikwanisi vabereki ndoda kukuudzai chokwadi zvavakaita pana Mugabe zviya because matriki iwaye ese vanga vakapuwa vakayarungana na ED vavava nana Geza nevamwe vese. So vanhu vacho ndo vaakudzingwa vamwe vacho vapera kuuraiwa vamwe vacho ndo vaakudzingwa muZANU PF maakusara vasina kurwa hondo. I don't know kuti all veteran muri kupi zvinhu zvichiitika zvakadai so handizivi.
wana mebho chinomona vachiita muswe kuita mupipi kutotaura kuti kwai baba varipo ndi baba zvechokwadi handitoona mwana wese live here namuna mebho chinomona. It's obvious kuti mebho chinomona it's a second wife of Mnangagwa. Saka vanhu havangashamisika namebho richishama zvarinoita zviya ushaya vanoriri wamakamwa iwayo taura ngezvemunhu riri kumamapfutsiki mani. So nyaya iripo ndeyekuti unoziva kune magadzi asina kukwana. Chiya chisamutoko hachina kutokwana chiya chimebho chacha chinonzi chimebho chinomona chainzi maigui chaya chakarorwa kwagui chabva kuhondo handiti mazviona manje ndobva charambwa chakatorambwa chimvana chiya chiri chimvana chiya chinonzi mebho chiya chiri mumushama wabereki wacho pachinomona pamutoko apo. So ndaikumbirisa zvikuru kuti dai vanhu vanga vachikwanisa tabatana tese takurudzira hovhiyo huru chaiko and tapinda muroad. Chikonzero chandiri kutaura pano even tikati hedu tiri weopposition hatisapote vachiwenga but isusu weopposition mukana wedu uri ipapo pakuti kana hovhiyo iyo yabudirira zvinogona kusunungura kuti tichigona kubudirira pamatargets atiinawo kana kuti pamaplans atiinawo ose kana kuti paurongwa hwatiinawo because tinenge taane nzira yekuti kana dzimwe nyika dzaakupindira kana dzimwe nyika dzaakuona uipi hwezano dzimwe nyika dzaakuchibatsiridza kuti munyika muchiitwa utongi hwechechetere. So tikasakurudzira hondo iyoyo vabereki veopposition kana kuti vatungamiri vari muopposition mukana wedu hazvide kuti netichisapota ZANU-PF no ndada kubatsira vakomana navasikana vari mumachanel vari mumagrupu akasiyana siyana haisi nyaya yekusapota ZANU-PF kuti apa pachinogauso itori wei yekutoti kana vanhu vakarowana pamushaka vanogona kudya kana kuti vanobudira vachibudirira vamwe vachiita zvekurowana handi mazviona. Saka nyaya iripo ndeyekuti yanga uri mukana wekuti iwoyu isusu tinotanga tiri kuiginwa but ichanzi chedu mukana wedu iwoyu wakakura chaizvo kumapato kana kunhengo dzeopposition zvanga zviri zvinhu zvakanaka chaizvo mafungiro angu inini kuti tinge tichistrika dhei rokuti rachona iroro tiri kuenda kwa Mutare. So ndaifungidzira kuti vana Traore siyanai nezvinhu zvokungoramba muchingonyora kuti gudo hariti vavagamu izvi ngative nemaway forward. Maway forward gudo rinogona kutobvinzingwa rikatobuda ipapo rikatowikinwa mapowers ese gudo rinogona kutodestroyiwa kana kukuwadzwa uchingoti baba agamu ngatitsvagei there's a powerful way dzekuti baba agamu wacho wanunurike vagone kutibatsiridza futi kununura Zimbabwe. Baba agamu wacho vari kutoda sapoti vari kutoda Ngirini Traore kwete kungoita sokunge chikanyangara kadhende kemhepo kanongobvaruka kungosapota tisina direction handiti. So nyaya iripo ndeyekuti ngatibatsirane kumachanel ikoko vanana Ningirikini meno vari munyoka yemabhanana mbosaruvaka kana vari maoriginal vachinzwisisa meno zvesaruwaka zvinoteerereka zvinomusoro here zvinonzwisika here saruwaka tsotsi zvare vamwe vanenge vari bhizi kutambudzikira nyika vamwe vari bhizi kutsvaga mari ndo panonetsa. Vana totya mbosiyai zvenyembe zvemaditi zvekuzviita nyembe zvekuzviita mikono padhibishi hatidzokei pagraundi tibatane tiite chinhu chimwe chete pasvika situation yeZANU-PF mai kana kuti yenyika hapasina kumira zvakanaka because tine zvinhu zviviri zvausingazivi totya. Pane nyaya yekuti tikatadza kubloka this function yavainaye it's obvious kuti tiri kungosapota kuti ndo pari kunosvitswa 2030 dziya. So iwewe Geza Junior uchitaura nababa vako kana kuti baba mukuru baba mudiki I don't know edza kutaura zvinhu zvinobatika uchiedza kukurudzira nokukomanda nokutaura zvinhu zvinobatika kwete kutaura pamedia ibva wata kuti upushe futi mudhara Geza wacho kuti zvinhu zvibatike. Vanhu vaneta nokungoteerera machano anyoka yemabhunu machano aTraore machano aSaruwaka machano aGeza machano aningi machano aningirikini agorere gudo machano aChiwenga machano ababa Chinogure machano aBalista machano aJeff Judah vanhu vatoneta nazvo because vari kuziva kuti hapana chinobuda vakomana vakungovavata kungotaura vanhu vatoneta vakuita sokuti vari kuteerera news kana kuti dambe renawo. So isusu ngatiwe tinobuilda takabatsirana naGeza vacho nezvinobatika nezvinooneka varume ava kutaura chokwadi pachavo vangauya havo vachititengai data but chokwadi chiripo chaicho vari kutosungwa makombo nemaoko takatotarisa so
kutopedzwa simba ende kutoshayiwa power. Saka zvakuda voice redu isusu sevana veZimbabwe. Chimbosiyai zvokupaka baba Agamu gore regudu zvamuri kutaura zvekuti vice president baba Chiwenga munokanganisa nekuvhiringidza munoema kuti tange muri kushandiswa neZanu yana Mnangagwa futi moita sunga muri kunyebera usabura Chiwenga. Ngatibatanei tiite chinhu nawo pari zvino chiri kutodikana kusunungura nyika first, then tochizotsvaga kuti angatungamira nyika ndiani, ungava mutungamiri wenyika ndiani. Dambudziko nderekuti mukamhanya nesauti muhomwe munotitadzisa kuvhima mhuka wakomana, nekuti munenge muchitotarisira kuti tichikobata mhuka takutogocha nyama. So nyaya iripo ndekuti siyanai nekumhanya nesauti. Wai muri kuita nga vana vadiki mupolitics imimi wana Traore, wanana Mdzingwa oro wanana Ngirikini wanana Jeff wana Chipeneti nenoti Chipeneti wana Jeff Judah wanana Ngirikini wanana anozaniko wanana Tocha and so forth. Imimi basa renyu wana Tocha muri kuda kuita basa rekuchaira vanhu seng'ombe dziri pajoki muchiteera netambo mumashure. Ndo dambudziko riri kunetsa. Itai maways maviews anoita kuti vanhu vave negwara chairo noti kutsvaga basa sabishop, kuzvita mabishop musati mapuwa ubishop wacho, kuzvita maleader musati mapuwa uleader wacho. Aungatungamira inini Tocha azviti. Aungatungamira inini iwe mwana wa Ngirikini utwa ndiriwe kana uri wefamily kwana Gesa, I don't know wageza no ende ndinga kutungamirira because ndokutungamirira kuti wakagadzwa nenyika here. So kungonyuka from Norway and tomorrow remember ndiri mukuru kwauri kapa revolution because ndakagara 3 pot chinetsa ne ZANU-PF mamusipo. Saka atidi izvozvo ungatondikunda kuti udofo kusaenda kuzvikoro zvepamusoro otherwise not kuti kwanzi kuchikoro makafunda wakomana. But nyaya iripo ndeyekuti isusu hatisi panyaya idzodzo, tiri panyaya yekuti now pasvika situation ngatichibatanai, pakuda munhu ari neutral anogona kubatanidza vanhu apa, noti vanhu vanozvipomerwa sana Saruwakawa. Mungabatana nawo zvenyu mukaita zvamuri kuita, but otherwise mapango mapengo yes yeah. Uyo zvake uyo munhu ane shungu zvake angapindawo zvake pakudina, but shungu yokuti nyika ite zvakanaka hakuna shungu, una shungu. So panoda munhu ari neutral unogona kubatanidza vanhu, unogona kuita kuti zvinhu zvifambe. Even Jeff Judah uyo ngatisamurasai zvakanyanya mumwe wedu, because nhasi mukamutarisa way yake ofuti ndeyekurwisa ZANU-PF mabwidi nemamunjwa ari right. But chokwadi chiripo ndechekuti ngatigonei kuti gara pasi tibatane machannels patiri nhasi uno panapa, then tibude neway before congress iruda kuitwa iyi. Ndo zvinhu zvandoda kuti ndiyedze kutsanangura even wana machannels studios, machannels TVs nevamwe mapolitical parties. Ndaifungidzira kuti kunyangwe isusu weopposition tiri musangano rababa Chamisa, tiri kutukamira navachamisa, ndaifungidzira kuti vakomana nevasikana mawhatsapp group matiri ngatitange taziva kuti zviri kufamba sei. Tichanzwa kana vanonzwa audio inei vanana Tocha vanana nyoko nigawo vanonzani Geza Junior, vanana baba Chipeneti, vana Jeff Judah, I don't know Balista mazwana kuti ari kuita sei, but it's a genuine, kungoti vanenge vari kudire ma political parties zvawo, but it's a genuine woman, ari serious mukadzi uya akasimba. Uselfish tinozongowengana pakuti tiri vanhu vari kubuda kumapato akasiyana, ndo patinozowengana ipapo. Saka nyaya iripo ndandifunza kuti vanhu veopposition party dai tabatsiridza zvakasimba kusumudza mhepo panhau yeNhingirikini. Zvinobatsira opposition, zvinobatsira ZANU, zvinobatsira wese mwana weZimbabwe. Zvinhu izvi tisatendera kuti ni congress ibudire kuita zvakanaka izvi. Ndo zvinhu zvandaifunga inini. Onai mahombwe ari kuitwa. So taifunza kuti maovhetiwo kana vachirongana ikoko ngavaronge nawe demonstration tovabatsira maovheti vana Mjibana naChimbwido, and ndaifungidzira kuti mavhenda nemahwindi dai vabatana kuronga mademonstration nemakorokoza. So madriver mashofe ndaifungidzira kuti siyai kutakura vanhu zuva racho iroro, rambai kutakura vanhu ende blokai marodzi kana mune marori ende tractor and so forth. Mashofe ndandifungidzira kuti zuva iroro musatakura vanhu, rambai kutakura vanhu vanenge vachinzwa mutare wemabhazi. Kana pane plan dziripo tichakukandirai mapetrol bomb imomo mumabhazi imomo, ende zvidzidze izvozvo, ende mukatakura ticharipisa bhazi iroro, ende tichapisa mabhazi ese anenge achienda kwamutare, makombi ese marori ese tichazvipisa.
which means muchatita masoja anota line kakubva kwaMutare kusvika muHarare akaita line yes asi make sure kuti nemasoja acho akaita kutamba mamwe acharwa neReken nevakomana because nyaya yapo iko zvinezvi yatova civil war kwatakuenda apa hapasisina game fair baba ende vachiwenga vanofanira kutobuda muoffice day rere ningirikina chairoro iro nevamwe vese vari kuwirana navachiwenga pari zvinezvi vakadzingwa vese vanana Obed Mpofu nevamwe vese vanofanira kubatana vachironga magenerals nemacaptain nemacommanders vanofanira kuchibatana zuva iroro ende kana pane nyika dzimwe dzavanogona kunge vachibatana nadzo ndiyo time nemukana mazuva mairiva yaya pari chokwadi chiripo isusu tiri kuti isusu sevana veZimbabwe baba Chiwenga tafunga kukusapotai nekupinda murodhi tafunga kukusapotai nedemonstration kuti imimi muwane mavambo baba Geza nevamwe vana baba Chamisa and so forth so zvinhu zvakanaka siteriki izvozvo kuti tiite a big demonstration vanhu vese tisumuke even tatichifunza kuti mabhodha avharwe ese mabhodha ese aya ngaavharwe so zvinhu zvakanaka chaizvo and marengi ese hafaniri kuwanikwa vanhu vari muHarare mumatowns vari mumalocation endai munovharisa manhingi mabhazi ese mumarengi mumataundi meso so ndaifungidzwa kuti dhei racho riri kunziri kwaMutare racho iroro usiku hwacho ihwohwo hwokuti mangwana ndo pane nhingirikini ndandifungidzwa ndingachichaye ndo mafungiro angu inini ndinotenda vachanzwa audio inei wese vari pandima vese vari panhimbe vari pakuteerera ndinokutendai zvikuru ndibaba Diet baba Chinogure ndinokumbira kuti vana Chatufa tibatsirane vana Gambakwe vana Kuliendi vana African nengirikini yoyo nevamwe vakasiyana siyana nemamwe mamedias tibatsirane uye ndachifungira kuti vana veZimbabwe vari diaspora kana zvichibvira zvaida mademonstration munyika dzatigere and zvanga zvichida kunena we2030 kuti nyika dzese dzinzione zviri kuitwa muZimbabwe so handizivi kuti munoti kudii nekuti kufunga kwangu hazvide kuti ndafunga kudarika munhu wese ndinokumbira tibatsirane zuva ranhasi chaicha tobuda afanira kubuda nedecision ndatenda mazvita